nayo yanotora inini vakomana vangatoti ababa tisachita nanhu ngatirongeze ngatirongeze kuti titoni timubatsire tibatsire kubvisa munhu uye masono wouya panapa auya panapa kuti iwewe ngirande unofa ndiwe unofanira kutungamira mberi zvatakanyora papepa zvinazosiyana zvataira kuti tere mhondino zosiyana anotaura kuti uchindirotadza kuti ndinzvaka ndakakupangidze pane pfuma yako achienda kumangara waenda kumangara hatichaiti zvokutaudzana taakuita zvokudzidziswa ngemadare dare ramambo musha razvikona dare riri kunogare mhondi toteereyo ndikati ukatemweke ndiye kuti wakuramba kutoti ndakatengese ng'ombe hino unogonda iwewe kuti ndakatengese ng'ombe chiite kuti undipe umbo kuti ndii ndakatengese ng'ombe apo naapo nakuti zvinobuda pachena pe dzakabva kwayo dzine tsamba unofa kana kudzosa kwandakaita ndakadzosa ngoti vana anoti baba ngatigare zvakanaka ndikasongana uyu mukoma wangu ndikasongana uyu ihanzodzi yangu tahanzazaka hino akachirekete kuti tere mhandu zvisiri pamutemo nokuti handiteri zvingachiso kumadzishe kumapurisa kana kukoti hino mwanake mwauya icho nini enhawo ndizvo zviripo izvo ini ndamambona kuti akanga ari kumanikidza kuti saina kuti zvakati mazuva ndakapa ng'ombe kuti handisaini ndinomupa zendinoziya ndinomupa zviri pamutemo vakati atsada kuenda kwamambo akati kwamambo kwakanaka wozouya kwamambo tizomusa mudzimu wababa edu nakati rubbish kumusa mudzimu wababa wako kumusira pendiri inini akava pamba pangu akatora mushonga wakurinde zviro kana wembavha mubomubume ukubate mbavha apo mushonga wakurinde musha yosiyana hausiri mudzimu yachi kwakuromba waromba babake nyamasono wondiacuze mhosva yendisingazwisisi iye ndisikaoni vandata kuti kuda kukupa inyasha dzevana vangu saizokupa ndozoti chiende kukoti uyu kuti ndakabayira ng'ombe idzi chiende kukoti une danga here iwewe rine zita rako danga ngeremufi peringati paanganditi accuse ngepekuti mwakazotora pasina chii munhu wechirume asi dai ratenderwana hazvina kuti pane munhu wechirume hapana kuti pane munhu wechidzimai saka handiri kuziva kwandinoita touya pano nyamasi petiri pano ngepangwa ngati tasonga ndaendatora redu ndiende kwabiriri ndamira kunyepara ishe andotodzake murika mwandandaro kuzwisisa ndadzake mota angatigare tagara tatotanga kumirira ishe wasvika watumwa ndichimusha auya tamuita welcome isi pachedu hapana unotemhosva nemunhu hapana urikuise munhu tiri kuronga tiri pamwepo asi panga pandinyangadza inini nepekuti babao akauya kuromba pamhatso pangu ona ndogara kuti handibatinge mari asi ndakona ndaakuda kufa one kana kubva pamapurisa ndiri kucomplaina ngegenerator rangu almost now 10 years and above risikazi kubiwa akaonekwa une mwana wangu otora saka zvese ndakacomplaina ndiri kucomplaina kuti akude zviro zvangu saka uyu isotodai musarwisana pachenyu zvambunga zvataura inini nemwana wangu watoendi kubasa kuri kuchiredzi tanga ndiri pano oti baba nero mukoma kunasa kumuronza kuti mukoma pana anopengana nemadred munomamisana
mobvunga mutemo kuti muri ano kaindei munorwa muteze kuti mutemo wariyo edzai kugadzirisana saka ndodai iwe wakomana ngekuzwisisa kwandinoita ngatitere mhando tiri pamwepo asi inini ndakura anditeri mhandu pasina mutemo wa mambo pasina mutemo wemapurisa kana wekukoti ndikaerekera ishe ndikatobatsira makoti ariyo akadai kusvika takuri kudare riri pamusorosoro zvinoti am wrong andika zvakanaka ngatigadzirisana imwomwe muchinipe pfuma woti handikupi kunyepareshe reketai musati kangonwatumwa ndimumusha wati handikupi ndoti ini nokupa ngetsitsi anditokupiwo nokuti chakatanga ndibabako kuya kuzotora mushonga chikwambo wakazoromba kuzoromba ndakagara ngenyusayo kubvunza baba edu kwayodayo ndichoti ini handiboki mare kuti maoko angu anokufa kwaita babangu kare handisi kutore chemunhu handize kumbonyepere munhu saka yadaro tagara pano ishe wasvika ishe kugarirawo wozwe ndio inozi cross examination andika ino neino hakuna saidi yari ndizvozvo kuti akuta kune soko iri kunda pari kuna mambo ndizvozvo noti ino ngatiite kuti hai isi tese dai akomana ari pano aitomutaura kuti takanga tine tsitsi kuti tingade kuita refundiwo asi hatina tsitsi kuno munhu usina tsitsi haubatsiriki unoti haubatsiriki saka nyaya anotaura mwanawo dai tichihamba tiri pamwepo handina chekuitama kana dzangu dzemudanga ndinobvisa masusa asi iwewe kundirotedze mberi pinpoint inini noti rabishi usanekete zvinondinyangadza kuti chekutanga unomiramira pamberi pechiro chousina iwewe chechipiri wakatori mushonga ausirweba iwewe boso kusati watobarwa urikuona saka ndotaura kuti asikati kundipa dai chinasotedze zvakanaka ndinobvisa dzangu pfuma ino asi ndikakutaura kuti pfuma yako iri apa ngatishanda tiri pamwepo hatishandi kutera munhu unokusa ngotemana madare kuti mwaitamana amuzi kune madare hino ngatishanda tiri pamwepo mambo usha uripo kwakatorwe ng'ombe kuriyo kunogara munhu kuna ishe madzise kuti ngatisanganisana titerechi munhu uyu ukati umutere ndotokuti usati kuti tishande nemadzishe siyana neni uchondishande madzishe mamboita nhumwa yedu pano yati bvisai mare tiunganidze chi dare ino neino neino tiri pamwepo toterechi wakatore ng'ombe zibawo kubvisa ishe waramba kuti adikuti wakutanga kubvise dare kubvise dare nokuti unokona kuti iyena uri right unozogaisa kunge dare inini ndiri wrong zvinogaisa nge dare asi ngatichitoni chotaura dare kuti chiitai chakati hapana mari yanga yakawanda yaitaura dare $20 yekuti ini 20 20 kwete kuti arye yekusema shoko kuna ishe nekuchiorganize kuhamba kuende naino bati hatidi aramba ano inini ndamaneje kuti kureketa kunonezi zvinogaisa madzishe chiitai kuti ishe pangu parudiya kuti muitwa tiunganidze chi mhandidziya ati hatiti zvikonzero ke asi kuchizwa mambo wasoti handingaendi mberi kwaishe handingaendi mberi aramba woti handina mari